nguva nangoti nguva say alright saka alright balance time check time upise mu masendi right Mr. Phenomenal check time nguva ndikati nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva saka nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva uyo shetraramba haana kubata nguva program dzese dzinotorongwa wone nguva pauchafa iwe wenenge yatokwana nguva uyo aita mbiri yake yakwana nguva chaalafu akafa yanga yakwana nguva saka hapana nopikisa nguva chingosiva iriko yako nguva saka chingomirira yako nguva ndikati nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva saka nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva basi ranonoka vanhu vachema nguva hanzi kubasa nasi handichambobata nguva gara wasiva kuti yakatokosha nguva ende apana anoda kuwestera nguva saka yangu baba ichasvika rini danzwa nekungoringa roti danzwa nekungorarira mavheji danzwa haiwa ishetenje nguva ndikati nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva saka nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva uyo shetraramba haana kubata nguva program dzese dzinotorongwa wone nguva pauchafa iwe wenenge yatokwana nguva uyo aita mbiri yake yakwana nguva chaalafu akafa yanga yakwana nguva saka hapana nopikisa nguva chingosiva iriko yako nguva saka chingomirira yako nguva ndikati nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva saka nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva basi ranonoka vanhu vachema nguva hanzi kubasa nasi handichambobata nguva gara wasiva kuti yakatokosha nguva ende apana anoda kuwestera nguva saka yangu baba ichasvika rini danzwa nekungoringa roti danzwa nekungorarira mavheji danzwa haiwa ishetenzi saka nguva nangoti nguva say alright saka alright balance time check time upise mu masendi right Mr. Phenomenal check time ndikati nguva chimwene chimwe kani chine nguva tripa kumanya iwe tarisa nguva mafanzi yabuka ati usapedza nguva saka nguva